kuti musingaite matare kana kana pachinge pafiwa kana zvisina kutsarukana hamuungani muchida kutsvagawo kuti munhu zvaafa nenzira isina kutsarukana timbonzwa kuti zvakafamba zviri kufamba sei. Mhuri yataura kuti zveshuwa matare haisi kuita. Chiremba aenderera mberi akabvunza maererano netsvimbo nejira remusha eh, kuti zvakaenda kupi zveshai reuvhimi. Eh, mhuri dzikati idzo tsvimbo yakapiswa asi jira vati havasi kuziva kuti zvakafamba sei. Eh, chiremba azoenderera mberi akati mumusha manyamukubva ari kuona mune gona ritorimo netsvimbo. Gona iri renyanga iri kubaya mhuri mukati memusha. E, samhuri dzawirirana nematare ataurwa ipapo e, nachiremba. Chiremba akagumisira atobata akati vari pakati number 2 ava vari kutoyamwiwa nhengo yawo nehurombwa ihwohwo vakatenderana naizvozvo zveshuwa zvinhu izvozvo zviri kuitika kwavari vanorota vachiyamiwa nekurota vachirara nemudzimai wasingaoni kuti mudzimai iyeye ari kubva upi saka mhuri yanzi nachiremba ikasike kuita matare iyayo nekuti iri kuona kuti manje manje pane mumwe munhu eh, achangonzi arohwa nemvura asi isiri mvura zviri izvo zviri kutokonzeresa kuti zvingotaurika kungoita senge nyore kuti munhu angofa nemvura saka ndo matare atabva dare iri riri kunzi kuna nanomusha kwanga warimo vakanga vanhu saka baba kwanga wasiyirwa tsvimbo dzacho ava ndo pamusha panzi panofanirwa kunge pachiitirwa matare iyaya kana achinge achienda kunoitwa asi matare aya anoda kuchimbidzwa kuitwa uyezve masikati machena rakacheka nyika. Ko uyo anga achipumwa nokuti ndo mibvunzo yavanga vachibvumeka kuti pane anga achipumwa achinzi aiwa ari kubudirira saka ari kutiroya. Ah, hapana kungobatwa madara angobatwa emadzibaba awo. nababa avo vadzipamba ndo panofanirwa pachiitwa matare ayo nokuti ndo vanga vasiirwa tsvimbo nenhaka ndo panoda kuitwa matare pamusha ipapo kuti wajekerwa kuti haana urombwa munhu ari kutozvishandirawo hake but nenhau yekufunga iyo kutendera achiramba kuenda kune mamwe matare vanhu vanobva vafunga kuti akadii seipapa anga akuramba kuenda kune dare Vanofunga kuti kuramba kwaari kuita pane zvaakadii zvaakatakura yeti hapana munhu anotozvishandira hake mudhorobha achingwavha ngwavha achiega vanhu hatipuhwi zvipo zvakafanana mumhuri pane anondopuhwa zvimwe zvakatore zvakara zvinofachukira vamwe tichibva tashaya Vatotaurirwa kuti zvipo zvakazara mumhuri umu asi zvipo izvozvo zvikutovhiringwa maererano nehurombwa ihwohwo. Vataura kuti pakakabviswa hurombwa iyoyo wachaona kuti wese wane zvipo chaizvo zveupfumi. Vanhu vanotangasiya here mhuri yekanyamukuru? Ati anodei chiremba? Chiremba haana kukwanisa kutaura chakataura nokuti mhuri yadzokedza timbondozeya saka chiremba haana kuzotaura kuti iye anodei nokuti mhuri haina kuzomubvunza chiremba pakuti kuti chiremba abatsire mhuri unoda here kuti abatsire right ndo chiremba munoda here kuti abatsirwe tetoyo auye kukubatsirai kana kuti munoda kumboti mumboende muchindozeya kana kuti munoda rubatsirwe here rwekuti tikubatsirei Uye mubvunzo wekutanga munoti chii nematare kwamaenda? Ini ndinoona matare akarwa atagara akanaka chaizvo ndandine kushushikana mukati memwoyo wangu ndichirara ndichiyamwiwa nenyoka ndichidini ndichirota kurarwa nevadzimai asingaoni zvinova zvinhu zvanga zviri kundishungurudza ndine zvakawanda zvanga zviri kushungurudzika mukati memwoyo wangu saka ndinoti dare irori iri eh, changamire wangu ndinotenda ndinoti dai zvakwanisika kuti tibatsirike nekukasika eh. Iwe kandione une bhegi rese wochibatsira mhuri kakurega kuti hazvizorevo kuti ndiwanzi waega pa Mambo ndiwo akukumbira kuti zvauineyo bhegi mumhuri chipo chibatsira mhuri idzikinurwe. Haufariwo here iwewe? Pamusoro imambo. Iyo nyaya iyi Ndakabva kure ndichimboedza kuti mhuri tiungane tididi sezvandataura kuti pane two vasipo panapa ndo venge mapioneer vaironga zvinhu zvese vavauya vamu panapa havasivo two vasina kuuya panapa ndo vane nyaya uyu mukomana ari kubenefita nedare rataenda kuseri kwechuru ndiye ari pamberi nekuda kundirova patakaita dare kwashe kwashe chikono akatosimuka achida kutondirova akatobatwa Saka anenge afurirwa nevanhu ndo zvatora vanhu vanenge vachidii nekuti une mari ka une chipo mhepo manje ndo zvainenge ichidii kuti iti iwewe ndiwo uri kutidii uri kutiita handiti izvozvo zvacho izvozvozvo otopamwe aitokandwa bedemo gadi ndiwo uri kuega iti hauna kana gona hauna kana diwisi hapana asi kudii kushanda iye ari kurara achiyamwa Iyo. Pamusoro ipapo mambo, ndinofunga kuti tikabva munomu ndabvuma ndichiti ndindane burden yekuita next iroro ndinopinzwa panguva yakaoma futi. Ehe, saka ndaifungidzira kuti sedambudziko remhuri toda kuti mhuri yese ite sei zvinhu zvifambe. Tikanzwa kuti yo chiremba anoda zvakadii, I think it would be fair enough kuti munhu wese aite sei acontribute. Chichemo chenyu chekuti ndicontribute nezvimwe zvakadaro ndikazowana zvinhu zvinondikanganisa kana kuti iye zvino zvimwe nezvimwe zvinhu zvada kubhadhara zvinhu zvinonyasomira zvakanaka ndikanonoka chete ndinoenda kubatirwa pfuti saka ndipo pane chikumbira kuti at least Akazototeka mambo zasi akabva ati rega ndibvise mari inini nditi vanhu havana kunaka unoda kuvadzikinura vanhu havana kudii havana kunaka ena unobvunza chiremba kuti hanzi anoda chii. Pamusoro ichangamiri pane dimikira rataurwa nachiremba ndofunga vanhu hamuna kunyatsorinzwisisa kunyanya kunemi baba manzwa zvataurwa nachiremba hanzi dare iri mukasaripedza panapa kana mukasabva panapa musina kurongeka muchazotadza kurironga kana kurigara imi musisipo. Chiremba anga ari kutotaura zvaari kuona zviri kuda kuitika hani nekuti muri kunzi imimi ndimi masimudza ndimi makuda kundobvisisa urongwa huri pamusha saka pamwe munogona kuzodzoka imi musisipo ndozvaedza kutaura nachiremba ndosaka anga kuti nyaya yenyu iyi dai maita nekuti dimikira raataura paya pa ndaona kuti vanhu semhuri hamuna kuridii kurinzwisisa zvaedza kutaurwa nachiremba paya pa aedza kutaura kuti munogona kuzodzoka dare iri imi musisipo anga achiedza kuonesai kuti dare rinogona kuzodzoka iwewe utonzi ndiwe wakasvinurisa. Ipapo ndiri kupanzwa asi iyo sekukumbira kwandaita kuna mambo kuti ndibve Ngatimbondonzwe ena unonzwa kuti chiremba vanombomira dare rimwe richiuya wondonzwa ona chiremba ari mune dare handiri mumbomira tichiita rimwe dare nekuti dare renyu ihombe chimbomirai apo tichiita rimwe dare tonzwa kuti chiremba anoda chii mambo anoda chii then from there tofamba tichienda mberi. Ipapo pamusoro iyo inyaya yekutanga pane yechipiri. Right, ngaichipinde imwe idzi mbiri dzitatu dzisa. Yekutanga dzapera. Yekutanga neyake uchiuda kuti ikurukurwe yake. Uyu ndoda kuti ikurukurwe. Okay, ngaikurukurwe ndo yawabvisira imwe 10 yana iye akabvisa 20 yake. Saka iite kuti ipinde. Pamusoro changa Ndai mabharani anombotsvaga namukubva.